guys ndatirika ndimborongedza mufiriji nhasi zvangu ndabva kunotenga. Munongoziva kuti back to school, so zvikoro zvichivhurwa sezvo makonye aya akanga achidya zvekudya zvezviya uchirega nditenge grosari racho rekuti vachiendesa kuchikoro vachidya nezvima lunch box. Saka ndaenda ndikanotanga kutenga ka aiwa, saka ndatirega ndimborongedza chete zvinhu zvandotenga mufiriji guys. Ndakurongedza asi ini handizive kurongedza firiji guys, ndotongoona kuti zvinobuda yeka kuti hazvibudi, saka ndatirega ndimbotraya guys ndokuona vamwe vachirongedza. Vazhinji vasikana ndovanorongedza vanachakira apa kuSouth Africa kuhanti vairongedza zvino ndaakurongedza ndoka guys hamene tichabuda here. Ndangoti rega ndichirongedze tione, ngationei tichirongedza, ngationei zambozama nditi mavheji pawega zvameno. Ini guys ndanichingosundidzira ini ndikaona kuti kati hazvisi kupinda rega ndisi apa nde guys hameno guys zvakaoma hameno kuti ndizvoenda ndachingokada guys. Ndinonyatsa kuona kuti ndameno guys, but at least order irimo. Hapana chimbonyatsa funga kuti gara zvandembona andivaita sei, andivaingodi apana anongokanda ini guys. Ndinoona kuti zvinongwedzi zvongogara ndingadini handingazivi madhanoni zvemwana zvekuchikoro kandi ndingokanda kuzvinondoita sei hatozi ndodiniwo. Zvimayogati zvimaprotein shake kujimu komoti ndakatokutoendera mberi handisi kumira asi macravings guys unombondwa nawo. Aiwa ndazotirega ndise izvozvo zvimafuruta kudini komune vamwe ari muchitishumu iyo chizi yavanoita panhingiri pamasangweji avo nepamatoast. Ndikatirega ndidini ndise komazano zvinogwadza chaizvo. Unongonoita vanhu shopping guys iwo usingazvilumi guys, handisi kutomboluma but ndaana mwoyo nazvo guys. kana shungu chaidzo ndidzandisina. Saka ndombotandagadzisa zvanga zvasara zvacho zvirimo izvozvo, toona kuti tofitira zvimwe sei, tiona tofitira sei koyo macucumber aya chichi zvirimo izvozvo zvimashiromu. Aiwa mashiromu ndinoida, I love mushroom and also my husband loves mushroom zvotodaro anotoida zvisingaiti. Ndaimboita mushroom sauce manje nenyaya yetaita handichaiti sauce, ndakutongoifraya yakadaro ndotongoidya. Murume wangu anobva tinyatsoisa onion nedomatisi moifry mubve mandisira nekasadza kacho ndinyatsoidya. Zva zviri kuitika zvinokuita guys. Saka pana ndongoisawo nezvimabhekoni zvindongotutira kuti zvinondodiko guys, zvonaikuita kumupanyira zvikwane chete kondodiko. Tachiona kuti dzakana zvandingatoita kandiona kuti ndaisa ndingokwana kana munhu handinoona ndingokwana kana toona kuti zvikuita izvo zvimanoodles zvevanhu vanoivo vari padiet sive madiet guys. Zvinhu zvazvo ndozvomupaketi vanogona kungomuka wodya like wakurara ongochidzisawo wongodya handinoona. So zvinonga ndongozoti zvimamashiro ndozvifraya ndobva ndaisa imomo ndotodya zvatopera ndichindonirara. Mapotato aiwa firiji yakatodzara zvinhu zvemunhu ari padiet. Guys zvisinganaki izvozvo ndozvakatozara izvozvo zvimahameno ikoko zvimastrobheri unozongopota uchikisawo mubhiki yogati guys uchingodyawo nepaipa kana wakreva zvinhu zvakangodaro uchingoita kotodini. At least zviri nani utombodya zvinhu zvimanoodles izvozvo zvitori nani guys, zvitori nani. And also butter, mune majatina vari pamusoro apa but butter ndeyangu iniwe jimu ndakanza kuti butter unogona kudya zvimaavocado zvacho. Guys but tora chokwadi kungoshingirira kudya iyi ndo inonzi rabishi chaitinge tichidya but kungoshingirira woita sei handinoona. Madomasi nangotega ndibirire ndikambe imomo zvose zvondopinda imomo magreen paper nemadomasi nechini handinoona. Zvegreen zvinobviswa here anakazotirega tibvise hamene ikoko kuti zvinofamba sei tidzosere mukati momutione guys. Kana mozondiudza kuti zvabuda here guys, mondiudza kuti zvabuda here handizivi. Ndandichingozama kugadzisa toona kuti zvinomira zvakanakawo. Ndongoona head tutorials achingogadzira firiji yake, head tutorials achingogadzira firiji yake ngati ninoona asi ndoda kuigadzira, ndoda kuona kuti zvinobuda sei, ndoda kuigadzira. I want to fix it toona kuti zvinofamba sei. Guys zvakaoma izvozvo zvinhu zvemalunch box izvo zvakangozara mufiriji zvemalunch box izvizvi utoona zvichitonononga unotosha zvimwe zvine zvitengwa zveini ndogoziva ndinozongotenga ndona chisandosega nyama ndise imwe yacho yana beef nechichiinoiswa mudeep freezer, deep freezer iri paserapo. Saka upright deep freezer upright. Saka ndatirega ndirongedze imomo ndimboona kuti zvinokwana here iyo means dzemuno idzo dzineyo poku iyoyi poku ndini zvangu ndinoida at least ndikaisa maefry ndoidya chicken izvo zvizvi. Plus guys ndezvemwedzi wese twapedze mwedzi. Saka beef inenge iri koko mune beef matumbu maguru, chicken yacho yechibhoyi aiwa vhoroso chaichayo yandakaorder South Africa online iyoyo inonaka iripo. Yes iripo. Saka ndatirega ndimborongedza mudifriza maice cream avaya
avanenge vachidya paipai usiku vakagara weekend neusiku vakagara kuna matv vanenge vachingodya kunge mombe dzapapusina uswa mai mwana chingodya ndisati ndaapa dai taikutsirana mai mwana taizvikutsirana sandapa taizvino ndakapindisa mwoyo guys mwoyo wakatopera kupera chaikuwa kuti ndachina kana shungu nazvo ndisimaona mamwe maice cream aya ungosa imomo vanenge vachida vanenge vachidya plus ndikangozida craving waninga nditondisimbire guys and I love ice cream guys sandongopota nchingonongo wani nchingodya ndazama ka guys ndinenge ndiri kutogona kaini guys zvinenge zviri kutoita nongondiudzawo kuti ndagona here guys kana kuti chi ndatoshanda kaini I worked zvokutodaro ndashanda guys ndatoshanda zvokutingaiti ngaitione kuti kana tapedza zvine chaizvo machips zvavo izvo zvine chichi mashiri mavanhikiri mapronzi some fried rice and what not ikatione kuti zvinofamba sei zvimajuice zvachona vanenge mwana tanzi juice yatigwe nokuti mazana ndashungu nayo ndabasa nayo saka ndinongoita